Pamsore changamiri tumudarire case number case number 35 ya 2024 iri pakati paGavhure Azvinei akamirira state sub achigangana lakunousai nedenduvhikiro yenyaya adresi yausai dorobi village chief kandeya mount Darian na lakunousai ushedhi wadanira chief kandeya nemusi wa 04/02/2024 kuzopindura nyaya wakamanharirwa inoti uya utaure chawaitukira chii pamashopu wenyaya mukamhangarira zvabhuku chokwadi sai mhosva yawakamhangarirwa wainzwa Inzukwenza. unombera kune changamiri unoidhuma here kana kuiramba Hayi kuiramba. zinotiidhingziutongerwa changamiri Sakutipe chinzwe kuti aituka achiri kudi murumo. pamusoro taurayire nemazwi achoita Mura amunyari Mutombo nyari wakazvura ndikati wakori musi wa1 ini ndandiri kumunda kumba kwangu kudhuze nekumashops saka ndandiri munda ndinzwa tuka zvinonyadzisira ndikati chii chiri kuitika kumashops ndobva ndakwidza ndobva ndaenda kutsvirira ndokubva ndasvika ndokuona murume uyu nomunin'ina wacho vari kurovana vari kutukana zvinonyadzisira bako banyu bako musuri wako vachirovana mumwe wacho akabvisa hembe vakabata matombo achikandidzira mashopo pevanhu vachitotiza ndo nyaya yakaitika sai pano chaurupokana here utawana nachangamire kuti iwo ukaonekwa uchituka zvinonyadzisira uri pamashopu uchikandidzira vanhu vachitotisa panoza kupikisa ena chinotiratidza kuti iwo unokuzviita chii unohere zvinenge chakukuita kupupurira kuti iwo unokuzviita unokutuka nokuti ava iziso ramambo ndo mambo vacho vakatokunzwa vakatokura uchituka Ndofunga sabhukuka kana dai vanga vari kumashopu nemasvikira ndikaita inini pamashops nosakasitakazoitika pamashops inini ndofana kuti munhu anofanira kuti wakupura anozoitika pamashops tiri unozoitwa nani nemupanhu wangu inini munin'ina wahanzi renimo ari kunokuti akagara ndofunga inini mambo kuti tawaichokwadi inini ndakazvimirira inini zvakwatikati pamashops inini kana vanga vari papa ndipo vakapotsa kunza zvaitika kana kuona zvaitika ndipo ndakasvika pamashops mfana uzva ndakamuona akabvisa hembe akakoreva achipopota ipapa saka inini ndakatsva ndikati ichitobvunza lavhumukoma nin'ina wangu kuti ndikati ndalavhumu ndomamurirera muitawa panapa tikati ndara zvekutondinetsa saka nguva ndikati ndigaendese ndigaendidzore mufano zvakuita ndipo ndichisvika panhemba ndikati ndetimo chii chiri kuitika ndakasiyana inenchichi ndipo akabvuta hetenga munyewana akangoruma nemazimuda kuti mene kana vari posabhuka ndakazviona sezvo akaruka mazimuti kwaiwakakubvuta heti yangu tasonozwira musoro wangu ine muparavara chii takuenda kipikiri ndatakuenda se atakurohwani kumurova shwa ndakatadza kuti ase kumurova iye akadzoka ndobva ndibata ndobva ndipasi ndobva ndadona basi ndobva ndadzoka rechi mubha ndobva ndasvika mubha wamwe ndobva ndakatenga masupa yangu 2 lavhumo ndobva atenga muchi masupa yake 2 akadzoka mubva matatu imwe shwa ndobva atase itiyangu yakandidzira basi masupa ese akatanga asikadhudhudzira basi ndikati lavhu uzi kuita umpano ikaka azvisirizo umpano ngatibati tese shwa akabvuta rimwe suwa pakaunta vatangodzika ndorodi achida kumba timudzingire takamubata se amutaura kumaoko tikasvika kumubata se timurova takadamusiya tikati zvananga rodi kumba ikai tichimusiya tikadzoka ndosvika ndobva tagara nguva iyo akudzoka futi bhusupo futi abvuta kuti chikusupa ndikati izvi zvakuti vanhu vazitete ndokunga akakrosa ndobva aita mashopi ekumbiro asvika kwendo basanga papari mapurisa mazetapiya 2 kazi nemurume akundizana kuseripo ndakasvika pa ndikati mapurisa unifana musaise simbi regaintaura naye naita se ainekomba svika ndinotenga usamusimbiri ndikati aimusiyei ndosvika ndobva musiya kuti ndimutaure paye futi akuti anhari futi kuti uyu ndibva naye ndibva ndamusiya abasaindisa mapurisa yabva kundiondese musasiya akazodzoka futi kwatati kubva wakwekwewo inini ndobva
kapita romba wali manda kumando akasoka akavhata vatiziva oho ndikati ala vhini panapa cheta se kuti chisamagagara panapa ina ndichagara ndakwenda kuno chima ndakasungwa nomufana wagomora wakana nayo nanozimaka ndaidontombedza kuti ndinazikuvhutavex munhu mumwe here angakubatsa kupurirai kuti uyu chokwadi sho aitukana nokuti ada kuedza kuzvidifenda pamhosva muina wake kuti ndiaituka pamusoro aripo sabhuku chigango vanga vatoripo varipo yese pachigango vacho munhu havana kuuya asi vanga vatoripo pamashopu vakauya muri kuti mapurisa emene havasi maneighborhood vakazosvika ndatodzokera ananenge ana prake andiri wozi ndanitori kutabex vachitotaura chitoti tafonewa kutsviriyo kunzi kuno vanhu vari kunetsa kutsviriyo ndosaka mukunza tikubvunza kuti masaka mabvunze wanzi pane vamweri vamukuziva vanga varipo chiitiko ichocho chichiitika hapana sabhukurana vakomana vasiwa vakarwa vachituka kutukana vaitotuka ini ndikatosvika ndikamira vakatotenga zvatada sabhu mambo vasina kuzopajaji but sitoramba kupotsai sabhu kuti imi uyai next court moya na sabhu iyeyo handiti anga aripo kana zvigona maneighborhood vika vachagona vanogona kuya kuti kupurira pano asi iwo ukazobatiwa nemhosva iwe uchiramba pamberi pamambo kuti iyo handisi uzowanika iwo ndiwo nomhosva mambo vachakuchaja zvakaomarara kuti iye mvanhu vachaita nezvo aripo murungu kuti kana iye akupupura kuti omudhara inini unozati mamuchitukira inini umatukira papi isu harisati takubvunza nokuti iye haana kusungwa nomhosva iwe ndowasungwa nomhosva kunzi iwo waituka anditika saka iwe ndo une mhosva saka isisu musi wa ndetichi 3 musi wa 3 bodzoka awotigira sabhuku vamwe vanhu vanotipupurira kuti chokwadi shuwa uyaita se uyaituka asi wakazobatwa une mhosva kunzi waituka mambo vachakuchaja nokuvanyepera pamberi pavo moya mswa